network kati inobva pagreda yakabirwawo nevarume vatatu vakatanga kundibira pipe yangu canvas 2024 andaidiridza focha vakandibira canvas yangu vandibira canvas vobva vauyazve gore iroro 2024 towards Christmas vandibira mbudzi tsiro ranga rakakura vawaba handira kupomera munhu mhosva zvaingodaidza nharaunda kuti yamundonuro zvandaiti gore rinoi mwedzi wapera ndakabirwa mbudzi 3 mudanga ndabirwa mbudzi 3 mudanga ndikadaidza nharaunda kuti yamundonuro zvandaiti nharaunda yavo yoona ndobva ndatomboti rega ndisiyane nacho mai weumwe uyu andiri kupomera ane mhosva akauya akati huona zviri kuitika pamba panapa hazvisi zvegavo haungati roramba rungobirwa village muno vadini kumbofambawo ndikati alright bhaye ndichati ndichafamba ndati rimwe zuva after 4 days nditori mumba ndakarara vana vari kubuda vari kuenda kunochera mvura kurwizi vakaona mbudzi imwe yanga iri diki pambudzi 3 idzodzo yakanga yatondodzwa nembwa yabviswa muchikondiwa yaenda mune bhinzi yakutodyiwa yatoora kambudziwa ndiende ndimandadaidza nharaunda uye mundionero zvirichi zviri pamba pamwe kambudzi kaya kakadini takaona zvesho vanhu vakasvika zvesho vakaona kambudzi kakasungwa tambo yemberi gumbo remberi kakamanikwa panapa kakasungwa kurepwa kudai vakusunga kuti shwe kakabayira nebanga bai pambudzi nharaunda yatoona zvandityisa izvi vanhu varoramba vachimboya panapa mangwana tichazobayirwa vanhu panapa mhuri yangu inogona kutobatwa mabhinya vanhu ndobva ndadaidza hanzvadzi yangu ndobva yavenda ndozvinodini zviri kuitika sekuru ngaripodini ngafana handina munongedza munhu kana kuti manext door wangu next door yangu uya ndogarawo nekuvillage but hapana munhu andakanongedza ndakafamba zveshuwa ndafamba inini kwandakaenda ndikabhadhara mari yandakabhadhara $125 ndikapinda ndikaona tv ndaona tv inini varume vatatu vakabuda patv kutora kwakaita pipe yangu kutora kwakaita mbudzi yangu kutora kwakaita vachitomboedza kuda kutsunura pambu yandiri kushandisa izvozvi yemasolar 2 horsepower yaitomboedza kutsunurwa vakasiya vapisa kuti controller ipapo wazoona kuti vanhu vakuya pipe haichaunzi mvura chikumwa vachibva vatoa vanhu ivo ndakavaona paglass patv TV yachiri TV ndakara kwasekuru stambo izvashamani alright waona patv ubvawazodini ndaona patv ndakauya chibva ndasvika pane murume ndaona murume uyu ndakamutaura ndikati shamani wona nyaya iri apa ininika varume imimi ndi makatora chii makaba mbudzi dzangu nendura chii mbudzi dzangu ndakandaona kuti murume ari ega murume uyu ndamuona murume uyu akaenda pane umwe mukomana ari pana panonzi Shavha ndoko akaenda kuna Shavha aenda kuna Shavha abva ataurira Shavha kuti chii murume uyu ari kuti kumoto wakadini takaba mbudzi Shavha uyo obva auya inini pana ndakagara obva andidaidza aine uyu obva andidaidza pandabuda pano ndikanzi mukoma ini murundaura kuti ndakaba mbudzi ndikati ive ndambotaura newe ndikanzi aiwa mukoma murundaura kuti ndakaba mbudzi ndobva ndabvunza ndikati shamari pandataura newe yanga ari kwei ndikanzi aiwa anga asi kutonditi mukoma muri kuti ndakarema mbudzi ranga kutodini kutodirwisa zvesho ipo paida kundirwisa ini ndikabva ndakasika kudini kutoriekta wabva ndatanga kudini kumurwisawo kuti mukomana ine ndamurwisa mukomana asi ndakataura kuti endai mumangari kwasabhuku nyaya yende mberi bhozi inini ndine mbo wangu wakadini akakwana kwakwenda kwasabhuku vakomana bva vasvika vachiti sabhuku murume uya atotiteera akatotirwisa nematemo kudini watevwa kutaura sabhuku akati nyaya dzirikanzadzi kudai ine hachadzigoni chiendai chi kumapurisa zvesho varume vakaenda kumapurisa vanyoresa mastatement avo kumapurisa mapurisa zvesho akasvika ndiri mumunda mangu ndiri kudiridza ndikanzi baba tasvikawo panapa taziva kuti hapadi hapasvikiki panosvikika vanhu vatosvika pai mapurisa akatotaura navo kaa ndo nyaya dzitati tafambira panapa alright tasachichinja tidini tibude cheni patatochinja hembe dzangu magambutsa ndabvisa patatopfeka dzimwe patatopinda mumunda kwakwena ndisvika kubhesi kwamaona
wobva wachindibvunzisira kudini zvese but achivatsanangurira zvese vanzi baba mazoshaisha nekukasika kudini kusumudzawo maoko imi nyaya yamudini hamutongi negapo saka munouya musi wechipiri nefine ndikati alright kwabva ndatomudzokera kumba ndadzokere kumba mangwana chini ndakazomuka ndobva ndaendawo kwasabhuku ndikati sabhuku nyaya yakaitika makangoiona ndikazodai ndikaenda kumapurisa but nenyaya yangu inini ndoda kuti tiende kwamambo ndaanzwa nekubirwa sabhuku akati inini nyaya yako izvozvo zvinhu zvari haasipo akamboenda kumbofurira magwere saka nyaya iripo ndeyekuti yoenda wega kupi kuna sekretary kwamama ndikati alright kwabva ndauya pano pandaripota nyaya yangu obva watoti musi wa26 iholiday ndokune dare apa independence saka moziva musi wa2 ndokuya kwataita usatoona TV une zvawamumwiswa ya wakamwiswa mudzepete usagare right inini handishandisi that type of evidence in this court kuti ndakaona TV saka ndiwo no, this is a criminal offense yekuti theft and masuspects ako ndeawa unoenda kumapurisa unomapurisa kuti ndadirwa asi masuspects angu waupirwa wakandaita ndeuyu neuyu handizvo then mapurisa woita mainvestigations avo woita zvesvo zvaunoita then nyaya yako yopera inini ndauya kuno kutaura kuti mambo uyu munhu akaba mudzi yangu akabvuma kuti akaba mudzi yangu yes but not zvekuti unotaura kuti ndakaenda kukirasi ndowandasvika wandatowaona ndienda kuda kukirasi acho kuti ndoona kuti pani manje ndaizokwanisa kumwiswa mudzepete manje because iwewe kana ukamwa mudzepete ndinodzitoona zvakasiyana pakirasi because the trick iripo kwanozi mwakaconstruction mudzepete ndokuti udhakwa wadhakwa zvinhu zvawanga ugara uchiona zviye zvawanga uchitya zvawanga uchifunga ndo zvinouya maziso ako ndo zvaunoona TV utatokaona TV wana TV kana wakaiswa wakaona jira ijira saka kuti jira iTV saka seka kwa uona seTV wakakiwa wawadhakwa wakutoona jira seTV hauna moto unokuya kwauyu kana nyuchi kana masvosva unoona masvosva kuti anaikuya kwauyu hauna wakangoona uri 3 wati 3 wachiita sei pekutanga murume uyu akaba pombi yangu wapa pombi murume uyu akaenda naye kumadhirori kunova kunogaisira murume uyu wasvika kumadhirori wakaisa pombi yangu ikoko iri muchisaka murume uyu ndiye akabuda nepombi yangu achienda naye kwaakaenda naye panzvimbo yakasvika naye pakanga paine imwe motika yerudzi rwewishi yakanga yakamira murume aibva akutura kanvhasi pombi yangu wakubvuma ire muzvezvo yawazoguma ndizi saka iwe is a criminal offense inyaya yetheft endawo mangari mapurisa waita mainvestigations uite ini zvokuti iwewe wakaona handiwega wakaona tese takaona ndakaona ndiwe wega wakamwa mzepeto wako ndiwe wega wakaona TV saka tikazoshandisa iri muda remuromo kuti TV wakaona nemzepeto wakamwa tochitonga vanhu tishandisa izvo hazvibudi iwe nyaya yako kana iri theft ndawo mapurisa criminal offense mapurisa akubatsira mainvestigations kuona kuti mbudzi dzako dziridiwa ndiani wakaba ndiani asi kana uchida zvatokwanisa kubatsirana zvesusu manje kuenda nevanhu vakubadza uchinotsva kubadza kuonde vhari kwamutandakamu bava inotsva inotsva haipori asi wobva wachiziva kuti kana wasakatsva unenge wane mhosva yedefamation saka chiro kudai iyo zvazve outside this court handizvo handei next